tabva tapinda muchirongwa chedu chinobuda icho musi wechipiri nemusi wechishanu nenguva dza10 makuseni chatodaidza icho kuti Bisho Reality Show. Muchirongwa chinechi tinechita hurukuro nemacommercial sex workers anditika vanhu vanotengesa bonde tichinzwawo kuti vakatanga sei zviri kufamba sei anditika muenzi wedu watinaye panapa akasike kutanga hameno nhasi ndekechingana hameno 13 or 14 vanotevera Bisho Reality Show unoziva anonzi kuda mushe nhasi kuya wakarova iyi kwakanaka here kuita venge munhu anobva patachiraidiri kutondora saka kutondora ndokurova unopfeke mbambambere zvazvinoita munhu unoshanda nemazuva ako aunoazvikutifambira unogona kutoona kuchitonhora kamunhu akatopfeka mindress achifamba ane dzaanenge akatiya kukandakatiya iwe kuti ndasingakuenda newe umwe wangu chazopedza kazokundikana siriyasi ndozvadudzaudekakatiya iwewe nditoti nhasi ndoenda newe aiwa wakamechesa baba nekachichichi wakamechesa baba kasadaro hazvifambe asi varume vada vanhu vakachena handizive asi ini nhangu ndongozvigezera undozvipfekererawo handizoziva kuti vanoda vanhu vakachena here kana kuti vanoda vanhu vakaita uona show yedu nhasi taitawo nengozuva raakudoka ndoitira namba dzako uchifonera usiri kudaira hausi kuda kuuya kushow here uchii chiitika chibanda nhasi papakaipa chii chakaita ani mambonifonera makuseni ndakutsenga mukaro pepe ndandine mufesi wangu wandandinaye saka pandatsenga mukanwa pepe nhasi ngada kuti azive zvichiitika saka azonyatsoteerera manje pafoni ini ndachidzikisa volume kuti asaiti sei asana ndobva handiti zvauri kutoita ndiri kuzviona kutofonerwa nechimwe chikomba ndikati aiwa hachisi chikomba ndobva ndabva ndapidza volume ndati aiwe pane kwandiri kuda kuenda maniwe zvikanzi aiwa iwe utori nenhumbu yangu saka kuzati zvechihure imbopira ndosaka maona pepe nachingotsika kusvika ndazongomusoftova namuti iwewe inga wakambondudza vanoti wakandiona pafacebook tikanetsa nenyaya saka munhu yakundidedza kuti tinoita sei tinotaura nyaya dzedu zvikanzi zviiti ndakakurambidza kare vanangomuti handichadaro dai makateerera taimaenamira pamutaro andibvunze kuti wazoendere kwekwe ndikati aiwa ndiri kuka ndazongotizawo ndikati aiwa regendendi iwe ndudzi nhumbi utone mimba ipapo ndinayo chineke muri wezimbabwe aiwa chimbobira padhirama shamwari hatisiaita zvikunakidza mimbo nemimba yakura sekoma chibandi aiwa zvimwe zvacho hazvidi kubvunzwe ndinayo nhumbo mimba ipatachirai breaking ai panozvarwa mwana chimwana zoraiti asida kumhanya chimwana zonitsanangurira nezvemunhu wako uyo autakuda kumitsa patachirai manengu yakareba sei zvafamba sei kuzoti uzotoba kuita mimba patachirai munhu uyu tane 3 years tichidanana ndakatongotara nezvake asi panapa bati kungoti zvinhu zvacho unenge usinganyatsotaura nemunemo munongoziva kamusikiri wedu vasikana saka iye ari kuti ndinechimudza kuti ndinenhumbu amira iye ari kuti kana tiyo ndiori kumudza ndakamudza kuti ane nhumbu asi iwe unayo mhuri yezimbabwe munhu kwamataura kuda kwashaya munhu akanyeperwa pamwe wada kurova munhu mari aiwa handina mborova munhu marini nombo ndinaye mukoma chibanda basi zvinhu zvisingangoita kuti mandibvunza kuti une nhumbu here ndoti chii ndinayo nombo ndinaye mukoma chibanda handiuraiti hata zvinzi tomboti haichazotobvuma kana dumbu rakudai so raakukura kuti haunayangondaaona nombo ndinaye nokuti ini ndiri kutozvidyawo mupfungwa mangu munozoti chii zvinhu zvakangooma mukoma chibanda kuti nditaure nyaya yese muri yezimbabwe yozonzwa masecret emba mangu unongoti usanyanyoinda in details
chingoti saka zvinhu zvinonetsa ndizonyatsoti dyo nhumbu inobata mukoma chibando nokuti munoona mawasikana epatachirai ndinonge ndichishandisa senge inini ndaishandisa anonzi macontrol ndo andaishandisa saka ndaimonota kana 3-4 days ndisina kumanwa nekukangana tumatablets nekukangana saka wangu uyu eyeke uyu mahara uyu akazongoeva ita sei varo wasina apa ina handina chii ndobva yangobata handi ndo basa renhingini iro kana yabata ndo basa renhingini remamorning after $3 morning after pane pamwe pokuti uti ndoda kutenga morning after uzoita pamwe pokuti unoti handifadza best fadza mutengi yani already yani mwedzi yakawanda sei 3 months yakunetsa kana kubvisa aido ina wacho handitodo kuibvisa alright aya saka kwarari kachidzani bani mheno tozviona kana zvaro but mfesi already kuona kwako mfesi ari kufarira inini hangu matauriro kutaura nemuromo takagara tichitaura tichiwirirana vandisingazozive mukati memwoyo nokuti varume unogona kutobhiliviswa nemurume kakabati mukati memwoyo akaitoti uchamama saka handizive indakangozvipiro ndega kuti mwana wangu ndikamuzvara even iye akati kana takaenda kana takati hadi kuchengeta mwana ndinongochengeta chi ndekuita mwana nokuti nditori nemumwe ndakatochengeta ndega tokura saka hazvizonyanya undiomera zvekudaro pana padonazonzwisisa inini mutsika dzedu here kana kuti zvandozivawo inini zvinonzi kana munhu uchinge une mimba yaJoni kana kuti mimba yapita hauchifanira kutomboita bonde nemunhu asiri mudzimbu iyoyeyo uye zvakare kusvika wapedza kuyamwisa kana uchiyamwisa haufanira kuita bonde nemumwe munhu asiri munhu iyeye hanzi kana wakaita bonde nevamwe vanhu asiri munhu akumitisa iye kana kuti asiri munhu wemini zvinogona kuita kuti pane zvigona kuitika kumwana kana utano huchichichi iwewe saka ndiudze kuti basa ramire here kana kuti hausi kuteerera izvi dai zvirizvo zvinoitika dai mahore takapera kufa ngoma chibanda musanyeperwe nevanhu manzwa inini chinhu chandoziva ini ndine mwana wandakaita muchiuri but mwana uyu ndakazoti ndakurwadziwa nemhuu ipapo nandisati ndaziya handizi ndakarwadziwa nenhumbu dzinenge 4 days ndiri muhospital zuva rechi5 manheru ndopakasvika mumharambuya kumazuva rodoko auya kuvisiting auya manheru ya6 year nditi ndani 4 days ndichikuona uri muhospital muno muchichiri kuitika ndikati ndikurwadziwa ndikati zvikanzi chii chikunyazoitika ndikati handisiya zvikanzi olright dokudzidzisa kubva nhasi kugara wakaziya chii kusunungura wakasanganisa mwana uyu nana baba vasiri wake ndati zvikanzi nyaya iripo mwana ari mudumbu anonzwa zvamunotaura amai saka iwewe wakaita problem yekuti hauna kutaura nechi nemwana wako zvikanzi anyway zvakawanda handine nazvo yakunogundukunu ndokanda watobuda nene mukunzi ndokanditi ndoda kuti iwewe udzokere pane hama dzako pabhedhi pako unongoti ndanchierezwa then kana wakubvunza toongochite kuti ndanchierezwa but iwe kana vaenda ndoda kuti ubude utsvaga paunoenda paunenge uri free week osvika utaura nemwana wako ende ngachive chidzidzo kwauri ndokandati right mwana ari kudumbu unobuda panze wabuda panze obata mwana wako mudumbu mwanangu sori ndakakusanganisa nababa wasiri nana baba vasiri wako ndoda kuti undisunungure ubude mune zvakanaka taitsvaga kurarama ndati chete zvikanzi enda unotaura naye zveshuwa mukoma chibanda ndakati visiting hour yapera ndobva ndabuda chesisikana kachangwarira changu ziya zvinhu zvacho ndobva ndanotaura nemwana wangu
tataura nemwana wangu zveshona 12 usiku ndakatodhirivha ndikazvara mwana wangu zvakanaka. Saka izvezvi ndine vanhu vanenge 2-3 vandakatoudza nyaya iyo. Handi munongoti pamwe hamutaure henyu nevasikana nemahuro. Kazhinji tikaenda patachiraini kana uine pamuye mwana uyo anogona kutosunga ari panapa. Kungoma kuita kunge dombo kuda kutodisturba zvakanhu zvamuri kuita. Hameno zvazvingori zvinhu zvinotoitika but unotokwanisa kutotaura kuti usati asi zvinoda usati wabuda. Mwana wangu ndakubuda ndakuenda kunotsvaga chekuti tirarame nacho so baba vako akaenda nenyika ukatosvika ukatonotora munhu wako short time mwana uyo anotonzvenga uenda kusaidi. Saka igaro ziye kuti ukazoona zvako urori kuti inini ndakazotadza kuzvara izvozvo ndiri kunyika zvinongoda kutaura nemwana wako ari mudumbu. Ndozvandakadzidziswa saka ndozvandongobhiliva. Ini patachiraini ndomira handiregedze nekuti nechida kurarama ndina mai ndine vana vanenge vaida kuchengetwa saka ndikamirira baba anhingi vachauya zvodhakwa. Akakutundira murume womunhu. Aiwa asi murume womunhu. Saka ndadza kukusapota. Kubasa kwacho kunomboendweyo. Inga ndakataura wani ndikati wangu wemahara. Alright. Ukono ndi vari kwaskaenda kubasa magoni vanoita bonde so. Ndo vanonakisa. Nekuti anenge achirwera nezvemahara. Anogona bonde. Zvandikutaura izvi ka murenzi babwe haasi makuwa. Munhu asingaende kubasa asingaite sei baba mune haburuki. Unoroerwa nedamba refu rokuti nhaiwe wakomana iwe. Chini ichi? Asi isusu kwatiri ndoti zviri nomwoyo. Nokuti huureka. Ukangoti chocho haritunde uzvi. Ndichitoda kunyatsonzwa ichi chinyatsotenderera mukatimo. Kuzoti papaya ndozopedza nokuti isusu tajaira kungonzi chocho kana kuti umwe unotorwa damba refu uchitogaya dzakugaya. Saka ini unogona kungonditangira kungoti vhurumuka. Pamwe ndine zvandiri kutofunga zvangu inguva ichatora kana kuti ropa rangu pamwe. Saka ndotomboda kutanga ndatombobatwa totomboromenzana tichinakidzana kamuziki kachirira pasaidhi. Baba hamuna chamunoona. Bati kuda. Handingambonodzana ndaungandimbotaura chokwadi. Zvisiri zvoda kufadza maviewers kana zvoda kusekesa maviewers. Unazokudzana chokwadi chaicho. Iwe unoda nguva yakareba sei? Kuti ndipedze 30 minutes. 30? Hai ndoda murume. Kwete wekutamburira. Ndoda nguva yangu kana ndapa nguva. Even munhu wandakazochuza ndakatoona kuti uyu munhu ndiye anoenderana neno. Vamwe sina asingavaonera vari kwanotobudisa mari dzakawanda wachita sei but handina basa nawo. Nyange ukatosvika iwe chibanda ukatotudza kuti kuda ndine 100 ndotongoti bhe ndakatorara zvangu ndinechingoti dai wapedza waenda obuda oenda wangu akauya baba hamuna hanzi chakafukidza dzimba marata. Pamunoziva aiwa tambouya uriko. Ngandimbotaura navanhu mucomment section. Varume vari mucomment section kana vakadzi vari mucomment section ndaumbotaura nemi. Ngandimbonazoudza nechikwadi chaicho wakomana. Zvinoitika here kuti murume adhonze 30 minutes pasina mushonga kana kuti mapiritsi kana kuti asina kushandisa kana Congo dust kuti murume apedze 30 minutes? Is it normal? Good. Let's be honest. Ini nangu handizozivi but wangu inini zvandomuita manje akauya ndichinyatsoona kuti ane nyere stereti ndinomusiya uro wake kutanga pekurumidza kutumba rawo kwekutanga obvious over apedza ndiri ndozomubata paraundi rechitumba ndo patinozoita yese yekuti aite sei akwanise kuti ndipedze nokuti raundi rekutanga ambondikwanise. Iwe wakaona murume kana murume wakana boyfriend yako akangoti first round wakona akadhonza apa ainge ambogarisa musingaite unobva akudhonzera okurora 30 minutes 40 minutes or 20 minutes. Wani ndinoziya kuti wangu inini akadaro ndinotarisa kuti akadhakwa here 1 2 kana asina kudhakwa ndokona pfungwa dzangu dzokona kufungira kuti akecha kuti ambokecha 3 ndobva ndati maybe ane drug raashandisa
ndo zvinhu zvinoyapfungwa dzangu zvino zvokuti kunyange murume ukamubvunza ndikakuti sei wakurumidza kutunda sei wanonoka kutunda ungandiudze chokwadero ndanonoka nokuti ndakeichi azviite hazvitauri saka wangu ndotoziva ndikamutarisa kumeso kudai ndikaswedera padhuze nemuno ndikanzwa achinwa bhiya ndozoti ai akadhakwa ndikasanzwa bhiya ndozoti ane chaano dragi raano kandi mamhezvo matablets zvandiwa ndakatombozviona maomwe makongo dust machichi handiziva ndakangoona kamugakaine kadhizaini kenhengo yemurume so ndoka ndakangoona saka amen but zvinhu zvezvi zvinonzi zvinogona kukanganisa wakajaira kushandisa zvinhu zvezvo unogona kusava strong zvekuti system inenge inodhaka right apa tamunzwa uyu wataura kuti iwe anorova kuma 30 minutes tinombodzoka kumashure shoma because uyu kuna vamwe vakudhara vaimborova maminitsi mangani kwete vaikukwicha vaikudhara iwe wakapinda muwanano dzakawanda kababomwa dokutanga 2 wairova maminitsi mangani ngamachibanda azvenje zvinosiyana chimbotaura kuti wekutanga airova zvakati zvakafanana neyekutanga kana ndinongoti zvakangofanana nejongwe kaingoti akangonzwa kudzirwa chete akangoisa musoro zvikangodziya zvatovharana chero raundo ichiro rechitura irohwa naniko anenge akodzera zvezvatodhakwa ati nyaya dzakadzikadzika anenge akodzera ruchibozi ini chatoziva kabonde mapirisi pamwe mapirisi ehope ina handizoziva chandoziva ndechekuti aingoti akangorowa akapedza umurava unoona kuti hakuna kana nimwe wazi rimwe zuva ramakarova turonzi saka hana kuziramba kutundisa ngoma chibanda iyo stage yongatidarikira handei pano chituwa ayo stage yongatidarikira handei pano chituwa wechituwa kana kusvika kuti anozokurova kuti kwemwa unchiita sakuita sei ndoza uri kukwata wechituwa raito newechituwa aiwe mwana mudiki kwani nimakura wanga wakambochitaura ndaita ndichikanganwa yangarwa 96 saka waitoyanguzamukaka wenyararana kondingazviite sei zvangofanana nemunhu pandakufonera ndichimupama muchindifonera ndichitadza kudaira munhu ndikatokuradza even pikire chinoti nhai ndiri gogo bebi saka mhenhu ndozvazvingoti ndakatombomupezera ndanguti maybe ropa rangu kuti munyama here ukaona munhu wechikuru wandotodanana naye ndechidanana neumwe kazhinji but vanhu vandotoita navo vana wechituyu watakamira sei wechituyu yanga ari mwana mudiki kwandiri wataura ndini ndaitomudzidzisa usex hapana zvaiposiwakatombisa ndini ndakatombisa last time akambuya ida kundirowa kumachibanda nyaya dzaunotaura izvo zvichachibaba kaakura akwanisa kundirowa zvasiyana nekudhara kuti nai mudheri achiti aiwa pane zvaunondiita anondita adi kundiona ndichiuya kunoku mavideos ako ndinomaona uina chibanda zvakuti hazvina kunaka but iwo pane pawakambomenshina zita rake hapana pane nyaya yatakatombotaura iye manje anenge nyaya yesawa renyoka kana mutirisiya inenge iri nyaya yake wakapurisa mujeri saka anobva nditi handidi kuona uchienda ikokoko zvonouchiita zvinoratidza chii saka ino hangu nechihuro changu inini brain dzangu hamene dzakazara kuda mari here ndozongotiza ndichiuya nokuti ndendisindega nakuda uyu ko nawe yesawa renyoka vanhu vakazondinetsa kaubvunza vanhu vavana mazimba adanganga mwana wamai makoza akapinda munhu iye ari kupi kuda nhamba this and that makoza akapinda miriyoni pane mwana wandakambobatsira zvangu but ivavo vesawa renyoka takavashaya vachirivati asi wani
unenge 1 2 wakapa namba wandakaenda nawo kuti kunoisa renyoka ai wesa renyoka takawashaya inini handipererwi ini ngoma iyi ari kuedza masports handipererwi aiwa tinopanzwa kuda ngatiende pano wechi3 performance wechi3 iye aive mukurukuza ndaichiona ndiye mumwewo anenge aitoshandisawo zvimatablets zvatichataurira nokuti waikwesha ndakasangana naye kumasasa mazomo ati tabva kuno takatoendawo kumasasa tatoudzwa neshamwari yedu kumasasa kwaita mari chichichichi handi makanando ndobva ndaenda nefrendi yangu saka munhu wataifanira kuenda naye mumwe musikana wataifanira kuenda naye akatitiza ndobva tati sinzi munhu yanga achitaura akati kuti munomburukira pamazoe ini mukasvika pamazoe ini mokwira kuenda unonzi kumasasa kana kuti kumakanando handetitei tinosvika ndobva takwira neshamwari yangu patasvika kumakanando kuya tasvika kuti tichaziva kuti panomira mahwindi papi hatisi kuziva kuti tibvunze makorokoza atiri kuona ari kufamba kunonzi kune vanhu vari rafu hazviiti saka neshamwari yangu taifamba takabereka zvimabhegi zvedu tatanzi munongouya nonzi maketeni mashitsi aya ekuganhura kuti moshandura muri muone room uko taitogara tiri kana 7 kana 8 ka muone room makangodivhaidwa nemaketeni ndozvamashandiraandikukuudzazve ndobva taenda nemaketeni muri kana 7 one room ngatiyo kuda wana customer yako Mesa wana customer yake Meruda wana customer yake at the same time taitoti senge zvafanana nechedu chirumu isusu chaisina unyanya ukura chakaita chidiki saka tatiri 8 zvokuti ukatovhura makumbo kudai ukatoguma makumbo remwako unotomudza kuti iyo sikadedza wako rakumbijana kuti ndiwana kuita sei kuvhura ndo mashandira taitoita hataimboamba saka maiti same time for example uchakachaya vasikana vanotoziva zvekuno kwanu kunzvimbo yandikutaura vatoziva kuti ichokwadisha zvautora nyambo dzeudongofadza mazuva chimira ndimboudza zvakaitika ikoko kana uchiti kunyemba zvakatoitika inini ndirimo takatiri mwezi wako aya vanonzi mabhudhi vamenu vanonzi mabhudhi vanenge vachiti mahura hatidi kuona ikuno vachirova ndimi mukutikavisa kugomo kuti kucheya mari saka wakasvika inini ndasandaziva chimusikiri cheko kandichiri munyowana zvikanzi vasikana vese uyai kuno vataenda vari kutidedzerei tovakuti ngatinyarotekanzi kunorohwa vanhu vatanyarara tasvika pane vangu zvikanzi pindai vamwe nevamwe ngavapinde murumu mavo tapinda muchinyeda medu muchimusasa chedu zvinezvi zveuswa nezvakavakwa neuswa tapinda mwemwe tairariswa pasi 1 by 1 uchichibvisa bhurugwa utonzi vhura kuzasi utovhura kudai wakabhenekwa nemazitochi ekuti handimbooni kuti uyu ndichibando kune matochi ekuti ukarisa pano pauma pako apa rikati ba handikuona kuti ndiwo kana zvadaro zvaita sei obva kutaisa obva wati next hanzi tiri kutsvaga vanhu vanesiki next muhorara obva wakuvhurisa next obva kuvhurisa kana umunhu hapana akamboonekwa nesiki siki yakaoneka sei nengoma chibanda vane mabhudzi ekuti vanenge vachitoda kutsvaga vasikana ari kutotsvaga gumbo rakanaka handikona obva waenda unozoona time wadzoka vanenge vatonzwa kuti apa pane vasikana pabhesiro pane vasikana vaita sei vauya wanywana ndopo vanokurovesa chimusikiri chipi ichocho ozouya zvavo vakuonererai kudhara obva wasvika ungokubvunzai mari wachikuzonopinda newe kana unongotakurwa moenda kana kusango kune zvimadondo kune vamwe vasingade kupinda muzvimusasa zvokuti vanotya kuti tinobva tazosiyikana ungokubata senge pane mumwe so aindiisa mubhachi iyeye zveshuwa ini ndinotomutaura nezita pano zita rafesti neme yake handizipa tiko kaidedzwa ini magaro
magaro ndoyaive magaro ndoyaive nickname yake. Aingosvika nezidhasti koti rake ungonditi vhu kutonge gondo rabata niyorere otondikochekera munomu oenda neni kusango osvika otonditi ndipe kondomu ndomuti handina kutobudisa kondomu rake obva arova obva apedza. Kana usina kondomu aiwe aikuzondisiye ndakagara panapo inonotora makondomu kurumidzoka ukasadzoka mangwana musoro wako unonhongwa uri kubunizuka lena nonotora kondomu nokuti handisati ndaziva ndokwandakazoona mari aikupa but ndezvezvo zvokuti anoita zvaanoda newe akunyangwa akadaita hwanawo ainewe kunyangwa ukapuwa $5 mazuva emashoti emaiti $5 kunyangwa akakupa 5 kana 10 ongotenda Mwari kuti chero ndadzoka ndiri mupenyu. Kwakaoma ndopandakasangana nemunhu watiri kuda kutaura nezvake wandikuti ainyenga stiri saka munhu uyu first day iroro tiri kutotambudzika toshata toenda pabhesi ripi tochasipa toziya hakuna ndopaakabva asvika akapfeka zvaunoti zvimombe zvimanyangara zvekugodhi rere nzaisasikana infact ndaitukwa newamumakomana vachinditeke mazigaro emapiritsi waiwe uzopedza vanhu kuno kuda kuraya vanhu iwewe hatina kudayira ameni vantu vaiti edzere isusu takatanga kutsindidzwa kudhara kunzi imi mukatukwa nemakorokoza ite sei nyarara nokuti munokuwadzwa satanguramba takanyarara nazvo ndakambobvunza baba tasangana naye anzi kuboys iroro ukutukira ichi tatati toboys ways kwakwatotisvibirire anzi munogara matata togara muchitumisi anzi mese muri tukwa nditi saka nemumwe wangu ye infact mazuva vanhu vazhinji vaitotiti ana tu amenoti nyaya yekuti kutamba tese here kana takafanana nozvezvo ameno ndobva muri masisters here kana muri matwins vatangoita yedu yatatakajaira ungoti tiri matwins kanzavo saka mungoenda pabhesi redu vatachamira kufudzi chikwa hatina kana zvatiri kuziva tangoudzwawo but hatina zvatiri kwatiri kuziva kwatiri hatiendisa kumwe kuseseri kanzi ndiuda madhiri newe newerenyika ndatabuya $5 shotem tatopinda mune chimwe chimusasa chachisina vanhu ndokwaida kuti tishandire ndobatata shotem yedu vanhu pa$5 iya namuti manje kwatisiye kunoku vanhu vacho tinei tichiwawana kupi zvikanzi hakune munotora vanhu kuseri kune chibhawa chishabhini chatoona kune chimusasa papaine vanhu tata manje kureka nekuno zvikanzi oreita zvinoita ngatidzokere kuya tadzokera kune chimusasa chemukoma wangu chinyowaniso ndonosiya ndakuisa ini ndiri kuenda kubasa kana pakaita munhu achaya chikubvunza kuti makaiswa nani munotaura ndakaiswa nakevi tataona ndobva taenda vatasvika shuwa vatoti kiinorira vatapinda ndovatasungira zvimageti zvedu neshamwari yangu musiyo hatina kurara wamachibanda aiwa kwakatsvagwa marizvi nokuti inini makuseni ndakaverenga makondomu anga akaita 42 mari yange isingaiswe muhumwa mari yaitaiswa mumasoksi taipfeka masoksi maprotect short time ichita $5 kamera mina ndikakuletera kuti akarwa mari 42 times 5 imari iyo takaedzero tiripo patachilaini kusvika makuseni ine friend yangu andikutaura iwe mutwini yangu mari tataudzwa kuti mari haiswe mvura mabhudhi vayo vanoita zvekutorera vasikana mari akauya anosvika kubata zamudai vakutorera ichi mari saka mari yaipeyirwa masoksi ndasvika pakunzwa kuti makumbo angu masoksi mazero chi mari hazvichaita kusvika ndachera chigomba ndasungirira mari yangu vandaiseko ikoko manje kunoku mazuva iwayo mukoma chibanda mukutaura kuti chikweni munoziva ni mazuva iwayo kora chibomira 210 wakaona zvirwere zvingani pa210 aiwa ndosaka kuine mumalogo kani zvirwere kuti aunobvira wamboita mukoma chibanda mukuona secret iri pakondomu nelubu munoziva ndokuna kutonyengwa nevarume kana 20 ndisina kana chanana nokuti lubu iyai inoita kuti murume akunidze kupedza unotonzwa murume achine kondomu iri apa
inenge ine kakutoterera keke kuita kunge munhu ari kurova yakadaro. Saka varume vazhinji vanokumidza kuti kana uri urere kangwara uchiziva kuti kwandiri kuenda uku kunoshandwa mushando haina hangu andiunyepera ilugu yangu andisiya ndikatonzwa anoti uyoyo haide inini pese pandomboshotem ndinoitora ndobva ndazorera neruoko kudai anoti handide ndokuti bo ndopfekedza kondomu nangu ndoziva kuti mukati irimo kudai anenge achida unenge uchiisa papiyo paprotect paipai ndinozora panenge murume andampfekedza protect ndobva ndaizora kazhinji ukatoona murume ane nhengo inonetsa kumira uyo kana pakuizorera pai unotoona ichitokunyudza hameno zvaingori ine kakutedzera kasoft kaina kanongonakidza ndobva taedzerwa kumakuseni paya kwachena ndobva ndatone mwangu handikumba zvikanzi hazviti kuti titi tiende kumba tichikoinda ine ndiuza kuti mumwe wake ndaremerwa nemari kwaiwa kuramba kuenda kumba chii chokwadi changa chiripo ndasi kuda uchitaura satine varume wekudzimba senge inini munhu akanga tonditi enda murume wangu pakuika mwana kangu wachiti pana mota itanga kanzi wangu hatina kana option zvinhu zvedu zvatiri kugadzira zvasisi kufamba taibika uchi wewe unyeba wechugou hazvisi kufamba ndanzwa musikana epasera amainingira wachitana tikuenda kumazuva ena mbononzwisisa uendo ndokwandakazomunyatsokunza ndaudzwa saka inewo kanini ndobvawaitana wamai ave urere mushonga iri hatiendi nao ndobvawaitase watitiza ndobva tatienda saka inini manje ndaive nemurume wangu kandimpulasi kamwana kangu kakachika iki ndandamusiyana baba wake ndakungoti kuti ndiregedze kuenda kumba mwana ndamusiyana nokugoti unozoti kudii andekamume wangu mongarutsika manje onati izvuvetoenda kuita fuzi mumwe wangu manje murume wake anga asingazvizivi kuti taenda kuchidhiri murume wake akamunebera chiri kuenda kwaana makota fuzi tokonyora chibage chesadza tikuda munhu atsika madziro zvikanzi hazvitotiendi nhasi ndabata foni vandakumbira foni vanofonera wangu ndikati kona inini nezo ndakarowa mari saka mira ndipambe kuti nhasi ndiye tinyatsokavhira chii madziro zvikanzi abo takasikana tiri munyenda medu takarara vasikana manheru mbatsaenda patachivai manheru acho ndakapinda nemunhu wekutanga vandapinda nemunhu wechi2 munhu wechi3 ndobva anodonhedza uku kumari dzinei dzakabatwa nemaraba bit dziri mari nyowani saka akabva anodonhedza chi mari pandatobuda panze mari iyi panguva yakaidonhedza handina kuiona pandatobuda panze ndadzoka panzvimbo pangu ndona pane chibhiriki chemari tuma$2 here twegreen twakambopinda sa tumatuchi chiri chibhiriki chachikadai chakati rubber band yekutanga rubber band yechi2 rubber band yechi3 yechi4 vanangonhanga chibhiriki cheki vanangochidai musotsi nokuti mari yangu yenezuro ndandachengotesa mumaiwe pakandini vanangoisa pasotsi vanatoita dhiri nemukomana weyo akatapedza pabuda chanmira kuti patachirenichirwa nechando muna juni kwaitonhora kana handichabuda nejuni wataakupinda vanati kune shamwari yangu ana inini ndavira sedakurara musoro wangu uitiri langapo unoita uchinditeerera anogona kuitika zvinhu zvinoitika ngapo atorara mangwana chimakuseni vanamudza toenda here zvikanzi yani mutauni takapinda mutauni mukoma chibanda makambokwira kombi munhu achitya kugumana nemudai uku kune inonzi chi ivhudzukure wanotiti ivhudzukure mukutu takatsukuruka hembe yauide bhutsi auide kandiwana inonza maybe mapenzi here nezvimabhegi zvedu vanhu vasingade munozoita kwako kwainetsa mvura kwaitotengeswa mvura kwaipfuura tractor 1 ndati kwaipfuura chi tractor 1 hauna bucket hatina bucket hatina kana chii takangoyozotsvaga mari zvokuti vasikana veko kana vari kunzwa ndopo vachataura kuti musikana yataura nyaya dzechokwadi taienda pakantini netigugu toito tinoti tuma 500 music tosvika todya sadza totokumbira umbura yekuzonoona rombura dzataigizisa kusasa ndobva tapinda mutauni ndakutoka asi
murumonga akasara nechi murumonga akasara nemwana rega ndipinde muchikeni ini nditengero chi magunanzi baba wemwana nechi mai wakaenda kubasa aya zvichiwa takatenga mutsvaka zvekudya kuti muri irarame muchikeni ini ndo makazoziva mwangu kuti musikana uyu ane mari but yainditi ndaba nanhasi anga asingambozvibhilivhi kuti tikatipesana aida akagaragara ayo wakambopa mari yemunhu usina kundibudira pachimbo ona kuberi imwe wakatora handina kuba inini ndakanhonga mari ndikaisa musoksi mangu handina kuba mukoma chipanemi mukasvika panapa panzvimbo penyu panopambasa penyu panapa mosvika paine bhanduru remari imi ndimi matanga kuti unoyotera mashino mune mababa ndomuona ndendisingaideka mari yacho aiwa ndingatsvake muridzi wemandomono ndoziva kuti ndiya ndapinda nevanhu vangu iuyu ndewechitiriwa ndazope wechifowiwa ndikupinda naye ndoziva kuti pavanhu 3 wandapinda nayo ndiyani ndikanopa munhu asiri bhete ndigare ndaitora zvangu mamwe mabhonasi amune matobiazimu wenyu yoda kudzosera ndo vatatopinda mutaundi vatatotenga zvinhu zvedu vatatoenda kumba ndasvika ndikati kune murume wanga ndadzoka madzoka ndikati makakambabo ndikati abo yawerenge mari ndakanda mari yepambera nozani ndaitoenda kunohura murume wanga aitosara nemwana meikachitwanyipiro ausizvibhiliva udero tikapedza kuita zvatirikuita panapa ndofonera umwe munhu anoziva nyaya idzi unyatsonzwa kuti ichoka kana kuti izvezvi ndipei foni yenyu ndifone tiri panapa nongo kuti nhaiwe anaomba kuchengetera iwe sachikutaziva kuti uchengete umwana wako chii izvezvi ndomufonera iye ndomufonera kuti inonditaziva mufona chanti nemwana zvangu fanana zvikazokonzerese ikasisani nazvo ndazobhiriva isusu mahure hanimbodi munyepirei namba zhinji ukaona munhu anoti haana kugara nechikomba chaakahurira anonyora tinotozvona zviri normal kuti ndotogona kusiya mupesi wangu mumbauma ndotokwira kombi nenda kutauni ndada kunondochiwa kusitoniridiwa ndotona asela ndiriko kutoona nemakusenti ndadora saka tikafarisa katinopedzera tatoita mwana nozvakafanana neizvozvo